Muri yeZimbabwe paZimbabwe pari kupisa iko zvinezvi. President Emmerson Mnangagwa vari kunzi vanga vakajamba leave day ravo kuti vaende vachinoattenda this guy ukuzviti ari kuinventa mota. But unoziva kuti ukatarisa mavideos ese aitaurwa pachinzi hey, this guy ndiye azoinventa mota in Zimbabwe chinchi. I don't know kuti maadvisors neteam rinenge rakavakomberedza vakabrainwashwa kana kuti vari kutanga kubelieve in their propaganda or something, I don't know. But zvazongobuda pachena kuti mota dzedza dzakainventwa kuChina. Simple as that. Ende vanhu vatotaura kuti that guy angonotenga mota yake kuChina bangopinda nayo muZimbabwe. Asi iye ataura kuti iye ndiye akaita sei akadzigadzira. Ngationesane ipapo. Pano timbotaurirana because there is this account iri kunzi ndo yemfeso wacho iri kunzi Maxwell Chikumbutso yari kubuda panapa. Ari kutaura iye kuti I'm excited to announce our partnership with Chinese automaker Kai, which has led to the development of the world's first free energy vehicle. The Kai said boasting unlimited driving range thanks to our innovative MSED technology. Now we have racing electric motorbikes. Atopedza zvake atopedza ipapa. Saka asi ukatarisa nyaya yavo vakomana vacho vanga vaenda kunotora nyaya vacho vaienda ikokoko vachibudisa nyaya hey, the first one in the world yatomo muZimbabwe. Hatisi kuramba, no offense. Inini pataurwa nyaya iyi ndati handife ndakaedha mashoko ekuti zviri kuita vamwe zvokuti vari kuda kudzikisira mufesu yayo, because what we need in Zimbabwe, I don't know kuti amakore mangani tichingochemera kuti kana zvichiita tiri kudawo kuti muwane kana plant kunotonzi pano manufacture panogadzirwa mota from scratch, so that zvinokwanisa kubatsira nyika yese kuti vanhu vakwanise kuwana chinhu chavo zvinotoita kuti mari isimbe, nekuti mota iyoyo haichaziswa pamagetsi, iyo ndio inotonzi inotokupa moto. Chinhu chakanaka stereki, because imagine kuti mota idzodzo vanhu vachati dzimwe nyika dziri dzakasaraunda Zimbabwe dzichatanga kutenga, ana South Africa, Zambia, Mozambique, dzese nyika dzese dzichatanga kutenga, mari yakutopindawo musystem. Zvinova izvo zvinhu zvakanaka. But ukaona kana nyaya yacho yakuzobuda mumabudiro aya ekuti zvoni zviri kunzi ndezvekunyeba manje, kutota pressure yekuti tinzi nyika inenge ichinzi ine intelligence dzacho dziri kungoperera kungorwisana nevanhu vanenge vachiopposa the ruling party. Chichiri kunyatsoitika because ndo zvinhu zvavanofanira kunge vachiziva zvikutotarisisa kuti aiwa kashamari iwe uri kuti wakainventa mota iyi kuapa ingaone mota iri kunzi yakanikinwa kuChina, muonesana. Because that guy anogona kunge zvichwada kutogona kudzigadzira, ngavhurirwe plant, ngaiswe mari. Ndikuona vanhu vakawanda vari kumurwisa. It's not necessary guys, let's talk about it. But nyaya iripo, pane zvinhu zvinoda kupanelbitwa Zimbabwe. I don't know maitira inomboita zvinhu soka, pane zvinenge zvida kungopanelbitwa so, because it doesn't make sense kuti wakagadzira mota iyo iri kunzi kubuda inonzi kuChina. It's everywhere on internet. Endai munotarisa Kai, anonzi Kai Motors something zvima SUV. Exactly zvaitori izvozvo, ndo zvaitori. But this one is not necessary kuti tinge tichiopposa tichirwisana naye mfeso. Let's be very honest chete kuti chamari kana iwo uchigona kutodzigadzirawo, let's do it in Zimbabwe. Why not? Zvinhu zvotoitwa, zvinhu zvoenda kumberi. Dzidzisawo the next generation, ndo panototangirawo pfuma yacho yenhaka ipapo. Kuti ndakazodzigadzira, ndakazotanga 2009 ndikazoinventa ndikadidi. Izvo zvikubuda zvinhu zvakainventwa nekuChina. Apa pakubuda post iyi, I don't know kana ari ghost, vamwe vacho vanonetsa futi vanogadzirawo futi zvimanhu, vanogadzirawo zvimaghost account. But this one according nemabudiro iri kuita, iri kunzi ndo account yake, ari kunzi ndiye ataura izvi, ari kuzoni ipartnership yawo neKai. Tell me what you think in the comment section. Ipapa mundudzo kuti pakamira sei. Because vanhu vangatotaura kuti aizvi president vacho vanongoitiswa zvese vari desperate kuti vanzi vakaitawo something panguva yavo. Zvakaoma mapresident enyu amoda adosa vanhu vachiti aiwa zvakwana. Ndinotenda macomrades andaona hangu vari pamhepo. Comrade Blessing Jeza, Comrade Knox Chivero. Aiwa, hakuna chokwadi chinokunda ichocho. Ende mazvipira kutaura zvisingakwanisi kutaurika muZimbabwe. Ndo chinonzi chokwadi ichocho icho. Chekuti shuwa varume vakuru vanosumuka vachiitiswa kusumuka kuitiswa slogan isingadiwi nenyika. Slogan yavanongoda ivo pachigurupu chavo cheumbavha. Kutofumurwa kwazviri kuita ndokutopera kwazvo. Kana vanhu vasadi havachadi. Hatidi kuramba chingombunyikidzwa kuti sekunge tiri kuzvifarira, hatisi kufara. Ndakati chifungidzira kuti matemu enyu maviri apa anoperawo
aiwa nemiwo chigozororai. Zvino kana makuda kurambira pachigaro muchida kufadza vakakutenderedzai, ruzhinji rusingafari, munazva munenge maita comrade, mune musisiri comrade, mune musisiri munhu akarwa hondo, akarwira nyika kuti vana vasungunuke. Zvakanaka chaizvo kuti musiye nguva yakanaka, musiye vanhu vachiri kukudai, kuitira kupesana munzira muchimhoresana semunhu akambotungamirawo nyika. Vamunangagwa vanhu vari kutaura kuti havachadi. Ko muri kumanikidzirei vanhu? Muri kutimbunyikidza kuti tidii? Siyai nyika isungunuke. Vamunangagwa vataura vakuru vemawo veterans ava vari kuona zvamuri kuita. Ukaona makutsiurwa nemawo veti makangonyarara muchiita semusinganzwi, zvinozokuipirai mangwana. Vamunangagwa zvakanaka kuti musiye zvinhu zvichakanaka. Anenge atorawo kana achikonewa zvine zvichionekwa, asi imi mabva henyu. Ndofunga chokwadi chakanaka. Vakomana vamuri kutuma vachifamba vachiparidza ava, vataure vabate miromo yavo, nekuti mangwana zvinozoshata vakazoshaya pokumira. Ikoko futi vakuru venyu ikoko vamunanga kuudzanai chokwadi. Zvatinoda kuita izvi kaizvi vanhu havasi kuda. Isusu pachigrupu chedu tisi tiri kuzvida chete. Mukagona kuzivisana ipapo nevakuru veintelligence, mukazivisana chete kuti zvatiri kutumwa hazviiti, I think tinovaka nyika yedu zvakanaka. Kwakarwiwa kuti nyika yedu iwane rusungunuko, asi rusungunuko hapana muZimbabwe. Chinhu chakamira ihondo chete, asi rusungunuko hapana. Iye zvino ukatarisa mukuru wemapurisa akapinda uyu, anenge angojoinawo zvanga zvichiitwa nevamwe. Marodhibhuroko achaperi, zuro ndizuro kwaseke makombi aiburutsiswa vanhu. Handisi kuti operation yacho inonzi chiini, haiva matanga zvamunenge muchiri vatsva. Mungotanga shwa nekutanga kuvhundutsira nyika. Munozopagara here pachinzvimbo panguva refu? Ziyai kuti kuchinja kwezvinhu kuchinjwa kwenyuwo futi. Iye vamatanga musaite zvinhu zvekubatira padumbu sehari. Kana musingazivi bvunzai vamwe, dzidzai kune vamwe. Mapurisa ngaite basa ravo ravanofanira kuita, kwete mapurisa kushanda vanhu kuita basa rekuteerera namakombi, kuita basa rokusunga nevanhu vasina nemhosva dzese, kwete. Zuro ndizuro mamuchidzi mamuda kutsvaga vanhu vanga vaidemonstrata 2030 veTriPC. Zvine basa rei izvozvo? Zvinorambidzwa here kana vanhu vasingadi havadizvo? Muda kutonga makabata sando chete, muchingoti zvamuri kuita zviri right. Kana vanhu vasadi, regai vave free kutaura kuti hatidi. Vamatanga muchangopinda pachinzvimbo ichi. You should lead by example. Itai basa renyu ramunofanira kuita semupurisa. Masoja aite basa ravo ranofanira kuita semasoja. Ma-CIO vachiita ravo, magadhijeri vachiita ravo, Major State achiita rake. Kwete kutora zvinhu zvese mozivisa in one kunge ndimuri kukondora nyika chete, kwete. Hatizombofa takazvibvuma sevaZimbabwe. Mungatirove mungaite sei zvenyu muchishandisa vanhu vemutemo, asi vanhu muri kushandisa vacho vane mhuri. Musakanga mukuti vane mhuri dzavanogara nadzo, vane vana, vanenge vachingoita nekuti vari pabasa chete. Saka chatinokumbira zvataurwa nemakomrades ava, naComrade Knox, aiwa tinotenda mashoko akanaka chaiyo kuti ane nzeve dzokunzwa anonzwa. Musada kusapota chimusangano chamuri kuona kuti hachina kwachiri kuenda. Vana Chivhaya vari kuzvinzwa, vana Mayweather vari kuzvinzwa kwavari ikoko. Muri kuzvinzwa, musaite sekunge musingazvinzwi. Vana Mutsvangwa muri kuzvinzwa zvese zviri kutaurwa. Zvinhu zvofamba muchitaurira vanhu history yenhema yemuZimbabwe. Taurirai vanhu chokwadi kuti aiwa takura hazvichaiti. Vese vana Chinamasa mutaurirane ikoko kuti varume, nyika iri kupopota, nyika iri pamusodzi, ende misodzi iri pameso penyu. Itai zvinodiwa nevanhu, kwete zvamunoda imi. Itai zvinosunungura nyika, kwete kuramba makadzvanyirira nyika kuita kamba kenyu, kuzadza vana munhingirikiri muhurumende kuda kuchitsotsi. Inzwai misodzi, tarisaiwo misodzi yevana veZimbabwe. Vana vari kuchema, imimi chete kachigrupu kenyu ndokari kudya. Nairo binzi renyu ramunofamba naro rinonzi Chabangu, dai sengezo Chabangu iyi ameno. Anofanira kuzvibata mufisi uyu, anofanira kuzvichenjerera. Asaziita kunge munhu akangwara kudarika vana vemuZimbabwe. Vanhu vanovhota zvavanoda, ivo svika uchinja mutemo. Ari sani, chii chinonzi Chabangu muZimbabwe? Ngatinyarewo, atibvire kumhepo. Haana zera neZimbabwe uyo. Hapana, hatoiti kana kuti muti comrade hazviiti. Uchinzwa chingomuti Chabangu haasi comrade, hakuna comrade mutengesi akadaro.
Hakuna chokwadi chakadaro chinotaurwa nasengezo chabangu. Kungomuka kungonyuka chete. Mapedza ndio shamwari yenyu yamunoisa pamastatus iyoyo muchiti ndiwo wamunowirirana naye. Asi anyway, kwaya kuenda yakumawere manje munowira mese kumawerera nachabangu iyo. Siyai nyika isungunuke. Pasi ne2030 yenyu yamunotora, pasi neZANU-PF yenyu. Unotanga uchada pato utozoona ndakapinda mupati yembavha, papati yemakuruku. Shuwa munhu andabasa rekutengera nyika motikari. Umwe nomwe ende vati kutengerwa mota wacho ndevanadzo, hakusi kutengerwa tavaya zvakanofamba netsoka. Aiwa, hakusi kumbotengerwa natobve mvuma neshoka. Kutengerwa vagara vainazvo. Mari iyo ikaunganidzwa, zvipatara hazvina motikari. Kana ari munhu anoda kuvaka nyika, mangwana pachipatara chekuchitungwisa, mangwana waenda kumarondera, mangwana waenda kwaGutu, unotendwa nenyika chaizvo kuti ari kuita zvakanaka. Unongopa vanhu motikari dzei. Mari yacho tongo unoichera pachuru here ameno. Tarirai vanhu vari kutambudzika muZimbabwe. Mishonga hakuna. Magumbezi chacho ekuti munhu afuge kuchipatara hakuna. Asi unongo chingopa mota, chingogovera mota zvako. Mari yacho chiiwana kupi? Kutenga mota dzamoda. Nyika ichichema kudai. Mwari wekudenga wakakutarisai. Vachivhayo. Itai muchinamata Mwari. Muchikorekta mamisteki enyu. Musazocheme mangwana. Ende iwe chivhayo unofanira kuziva kuti vamwe vako vari mukati umu vakakumirira. Vane munyama wokusungwa, iwo handiti usungu wakachengetedzwa. Asi nerimwe zuva gava rokudambira musungu. Uchazisunga pane kuti usungwe. Itai zvamuri kuita nenyika iyi. Mwari havadhakwe zvokumhanya. Mwari vari kukuonai. Izuva rimwe chete. Izuva rimwe chete hazviitika 2 days. Zuva rimwe chete chete. Munoswera makupfeka masaizi 32 matirauzi. Vachivhayo. Mako akwana ende asingatombokubati. Muchimanya muchitiza musingazivi kwekutizira. Saka ngwarirai upenyu hwenyu wakomana. Itai kuti nyika isungunuke. Pasi ne2030.